vanhu you'll notice kuti ndaita live kuri quiet. Ndado discover kuti malive anoitwa kuri quiet mazhinji achona ari very productive pakuti hauna munhu anokudisturba, unonyatsoita zvaunokwanisa kuita mugotaura zvinhu zviri very important. Kune vanondifollowa vachazongoona later, live hadziori. So nemunhu andotsvaka nawe andoda kutaura nezvayo iyi iri panhau kwokusvikira muyambutsi neanozokusvitsa. So sorry. So pane ndoda kutsvaka pana yes. Right. So now I ndoda kutaura nezvayo nhasi. I'm getting ready to go for a run. It's too dark now. I've just come back. Just had the shower, but my eyes are red. Right. Sarah, I've not exercised in ages. I'm actually surprised I look like this because I've not even been to the gym. So I'm sorry, Cindy. So angisoze ngikhulume nesilungu and angisoze ngikhulume nesho, ngizabe ngikhuluma ngesishona. So you won't understand. But what I'm discussing is about how people help each other to come to the foreign land and then end up falling against each other. They end up being enemies. Let me go down a bit. Yeah. So they'll end up being enemies. People who help you end up really being your worst enemies. I'll explain what Shinofamba say. Right. Now we're going to so. Do that timbo. And you've exercised your freedom of speech though. Aibo, Cindy, so I. Cindy, so right. So in Zwaizwa Zimbabweans tine chipo chokubetserana, we help each other pakuyambuka kuenda mhiri kwamakungwa. Pakaita nyaya, Zimbabweans will always share information. Kune kwaita zvokuti. Pakaita vanhu vanopinda via island, we always help each other. Oh, kune vapinza mwana wabuta kwanoda kuya, mwana wasisa kwanoda kuya, ngauye via island. Auye akadai. And we share information. We're very good at sharing information. What else are we good at? That's very positive. My life are not all very positive about Zimbabweans. Our mashon. Tangos are my life are not all very bad. I'll tell you one thing, Shatino Gonama Zimbabweans. My Zimbabweans were good at sharing information. Koketa nzvimbo yechikoro, kune college iri kutora vanhu vanobudzana. Problem yedu iri pachon one. Wakanga wabetsera munhu manje, we can't let go. Muzimba akakubetsera, they can't let go. Kune vanhu vakatibetsera kupinda 30 years ago tichitanga kuya ku-UK. Nanhasi vanenge vachida kukupa reference yokuti ndini ndakakunza. That part iyo ndio inonetsa yekuti maZimbabweans kana ukabetserwa nemuZimbabwean. Let me give you an example. Munoona mabridge kana kuti mabridge rere kuti rakanzi tubwi repa tubwi rere. Imagine dene bridge right munhu wese ayambuka kaenda uko.
rogara richimubudza ndini ndakakuyambusa. Sometimes, let me tell you guys, munhu wakabetsera kuenda ku-UK uyu kana munhu wakabetsera nda South Africa uyu, dene wakanga usina kubetsera iwo, God was always going to bring someone else. God was going to bring. Let me tell you this. Vamwe venyu munoita senge ndima tobata matomo kuti deni ndisiri ndakakunza. Trust me. Jesus akambotaura akati anzi, if you don't praise me, I can make these stones or rocks worship me. I can make these rocks kundinamata. Let me find this verse. Ndigo explain, but I'm not a preacher, but I will explain this. Vanhu vaipinda muJerusalem akagada donki nobva right. What Jesus said was Luke 19 verse 40. And he said, I tell you, he answered, if they remain silent, the very stones, I tell you, he replied, quiet, the stones will cry out. So what Jesus was actually telling these people was like, if these people were to shut up and not praise him, even the stones would do that. So you could hear my stones like, What I'm trying to say is what? If you had not been used by God to help that friend of your relative of yours to move abroad, trust me, God would have used another person. Patricia B. Douglas will always come to the UK. It doesn't matter fees, ticket. If you had decided not to do it, if God wanted Patricia to do what she's doing right now at this moment, someone else would have done it. So if someone gives you a thank you, for helping them, accept that thank you and get your reward from God. This issue with everywhere. Now, if this person buys a car, you're going to say, imagine how many teachers helped us become. No teacher, no primary school teacher should come when I'm doing my master's. Do they do that? No, they don't do that. This is exactly how we should be behaving. Hakuna teacher, no, hakuna chero pastor, no, anoti kana mwana vamakandi wavayozo vingoti waive mwana wesangano rangu ndindakakudzisa chikuparidza. No, people have to mature and move on. And hakuna coach prime division 1 anofanirwa kutevera player yava kupremier league yoti Ronaldo ndindakakukocha. It's a process. So that's not the topic. I finished with that. What I wanted to advise people is this: when you visit a new country, whoever is helping you should not keep you for longer than 2 months. Actually, should not keep you for longer than a month. And I'll tell you why. The longer you stay in a munye, the more munye can't cope with you leaving. That's why not one vese kwa munosvikira. Kana pane munhu akasvikira kwakasvikira akapedza zvakanaka nakasina kuburana nemunhu akasvikira, raise your hand and I will 5, 2, 3 malikes ipapa ndokupedzera. Hakuna munhu anosvikira pamba pemunhu agogara longer than a month vagobva zvakanaka. And some of us tinouya tosvika pamba pemunhu unenge usingaziye UK kuti UK kwakamira sei, chero basa usingaziye, vokupa NIA ndema vodini, vokupa chiro zvimwe zvavanenge vachikupa, vokupa kana mabank details vaitokupa avo ivo. Musono tichindipaiwo 150 yako yawashanda mugona kuita hondo. Kana kuti muchigara mese ipapo uchivabetsera uchivarerera mwana wozokura. Achingokura mwana wakuda kuzvishandirawo zvaipa. So paunosvikira, if you want to keep your relationship intact, when you visit your relative, go there, don't stay long, find a new friend, stay with. But unfortunately, the people who bring you, akakuunza manje,
anotanga kuzati une maexpenses ekuti nekuti andakashandisa panga uri kumushanda ekufonera bhandu rangu richienda ndoda kuti utanga wandidzorera mari dzangu usati waenda ndoda kuti undirerere mwana wangu. Vamwe vacho pavanokuunzai munouya muine macontracts. Don't pretend kuzungaira. Kana ukanga waunzwa mhiri wakaudzwa kuti unozorera mwana, do like that. Vazhinji venyu munogona kuti wanzi uya undirerere mwana, wosvika 2 weeks woona kuti uchinda kumashops woonekwa nechimwe chimunigeria une magaro chokuti I can live with you. Kuzere zvevarume zviri single kunoko, zvevarume kumumhiri kwamakungwa nekupi, zvevarume zviri single zvinenge zvakasiya misha zvinogara zvega. Ipapa ndikabuda panze ndikasinga